Makoti. Ya, ndokubira zoinde kwambia Stella kuzazuko. Unowati hehede. Uri! Pa status yavaite pafoni apa. Wanzwa here? Alright. Tigari pano iki. Wow. Vagoni line manje. Chimanya. Nhai vedu we, nhai. Umwe kunyima kuri legendary. Ndatobve panext apa kunokumbire bhara. Vakutonditi nhasi bhara redu rakaneta. Vakomana. Aiwa! Ndakukonewai maZimbabwe. Profile inochinjwawo kanika izvo. Pano kachamba ati leave me alone kubva 2015 kusvika nanhasi akachangoti leave me alone. Mashofe, mukai, Zimbabwe yakubiwa, yobiwa Zimbabwe. Yakutobiwa, guys, yorwe pasi nemukomana.